kuda kukuudzai kuti hakuna chinhu chakaipa chekuti munhu anoti nyika ndeyake nefemili yake neshamwa dzake nevakamukomberedza vanopa mari kuti vamurwire pauori, vamurwire pakuti iye apfume, aite dzimba kunze kwenyika, aite mari muhomwe, aite zadze mari mudzimba dzake, nyika ichitambura isina mabasa. Tarisai zvino migodhi yese ndeyake, mabhizinesi mazhinji ndeake, mamwe ari kutambiswa vanhu front iwo ari ake. Munozviziva naTagure iyeye kuti zvese zvinatagurei ndezvake iye mukuru. Saka masoja svinurai, nemi makamukomberedzai muri munyasi make mimi, svinurai. Vana vevana venyu vachashaya mabasa munyika nekuda kwomunhu ari kumoora. Migodhi yese ndeyake. Tarisai zvino muchakaruka kuMash Central, muchakaruka wanzi inyika yeBelarusi, atotengesa nyika munhu uyu. Muchaonzwa chinzi kuku ndekwemaChina, kwese kuri kucherwa nemaChina. MaChina mari yacho yaari kuchera iri kuenda kupi? Lithium iri kuenda siku nesikati, mazirori ari kudzura pasi. Changamukai kana vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe makakundwa nemunhu wani here uyo ari kuritira femiri yake nehama dzake. Nyika iyi ndeyakati nyika ndeyake kamunhu uyu. Saka muri kuda kuti zvisvike kupiko? Munhu ngaasare ndepawa mhani. Honai kumayunivhesiti uko, chii chikoro hapasisina. Vanhu vari kunyimwa mari muzvikoro umu. Malekchara mufunga kuti angatambire ma230, 230. What is that? Handida achidada kudarozvo. Iye achimoora nemari yemaresources enyika, emacitizen. Haasi kusimudzira nyika mhani munhu uyu. Munhu haana chaari kuita mhani munhu uyu. Ari kuiteiko nyika isina mabasa? Joinai Geza Revolution, zvinhu zvichinje, zvinhu zvishanduke. Toda mutungamiriri anotya Mwari. Toda mutungamiriri isusu ane vanhu pamwoyo, uye haana vanhu pamwoyo. Anotuma vanhu kuno adapta nekubaya majekiseni. Anotuma vanhu kuponda. Ana Jimo kunaka aituma kuponda vanhu avo. Inga vari kuzvifumura wani kuti ndo basa rake. Vedu wega musajoine timu dzekuuraya vanhu idzi. Tinoda kusununguka munyika medu. Toda freedom of speech munyika medu. Toda mabasa munyika medu. Toda mari dzinotenga munyika medu. Dzipiwe manesi, dzipiwe maticha, dzipiwe madoctors, dzipiwe masoja, dzipiwe mapurisa. Ezvino hori hwanyanya. Honai zviri kuitwa mabhazi pabhodha apo. Mabhazi honai pana right now as I'm speaking. Paboka paya pakazara mabhazi. Vari kuda kutora zvinhu zviri kubva kuno kuti zvinobatsira kuvana vedu uko, kuti tibatsirike isu muZimbabwe ana ambuya. Zvinhu zviri kubatwa izvozvizvi kutaura kuno pana boka apo. Mabhazi amiswa, makiyi atorwa. Corruption yanyanya mani. Vakuda kutora zvinhu kunotengesa nekuti mapeyi hapana, nyika ina mabasa. Zvinhu zviri kubva kuSouth Africa kuti zvibatsire vana vemuZimbabwe vakutora. Zinwa iri kutora. Day by day zinwa iri kutora. Hori wabva kumusoro uko kunosvika kutsoka. Zvechokwadi nyika yaenda kumawere. Yamamvemve, nyika yadhakiswa nadambudzo. Atadza kutungamirira, anotonga nedemo. He is not a leader. He is not fit to be a leader. Haana akamuvhotera munhu uyu. Because brain dzake dzakadhakwa. Hadziendese nyika mberi. Kutounza maChina muno kupaza makomo ese emaraya. Upfumi huri kuenda. Iye akatarisa. Vana vasina mari munyika. Vana vasina mabasa munyika. Vana vachitambura munyika. Asi iye zvinhu ari kuluta, busy looting. Resources going Belarus everywhere. Marori achiendesa zvinhu zuva nezuva, haasi kumira. Chii chakadaro ichocho?
atadza kutonga nyika ngaabve. Masoja bvisai munhu, masoja bvisai munhu, masoja musatarise zvakadai kani. Ana mai venyu vari kutambura, hamusi kukwanisa kutengera ana mai venyu magumbeze. Chando chauya ichi, hamusi kukwanisa kutengera ana mai venyu grosari. Nani kuda kwadambudzo, mari dziri kupiwa nikwero mari dzegoridhe dzese dziri kubuda nani wikinero, mari dzegoridhe dzese dziri kupiwa vanazvo vasina vachinyimwa. Kutambudzika vanhu chaizvo kumaruwa, kutambudzika zvekutambudzika zviye, vanhu vari kushaya chekudya. Asi ari kupa wikinero, ari kupa vanadzo mota, vanadzo mari, malendi kune vanawo kudhara. Chii chiri kuitika chakadaro? Mari tinoziva kuti dzinoyamura chirikadzi nenherera nevarombo. Ko dzavo dziri kupiwa vanazvo idzi chirudzii chakadaro chiri kuitwa munyika medu takatarisa? Masoja muri kwero zvamakaita pana Mugabe kani. Dai ari munhu adzidza dambudzo kuti aite zviri nani pa7 years dzese idzi, angadai ashandura zvinhu, nokuti semu zvaiitwa naMugabe ndo semu zvaari kuita, because vaiba vese vanhu ava, vaiba vese. Saka vari kuramba vachiluta, vana vake vanota, ende vazukuru vake vese arongedzera mari, arongedzera neupfumi hwevana veZimbabwe. Ko isusu tichaita sei? Imi makomuredhi makarwa hondo muchawanei? Muri kutambura. Masoja, simudzai musoro. Masoja, ndati simudzai musoro. Hamusaite kunge mapofu, musaite fanika musingaoni corruption yanyanya iyi. Muri kutambirwa roketi pachena chena apa. Hazvina kunaka zviri kuitwa izvi mani, hazvina kunaka. Umhondi, uurayi, kuba, umbavha, zvese utsinye. Ane utsinye mukuru uyu, mukuru haadi vanhu uyu, mukuru anoda upfumi hweZimbabwe kwete vana veZimbabwe. Mukuru akaipa uyu, mukuru akaipa. Akaona mukadzi mharadzi, chimharadzi chinongofigaira asina nebasa rese, vana veZimbabwe vachitambura. Tora 6 million unotamba pada iwe, uri murwere. Malecturers asina mari, basa rekusunga vanhu vasina mhosva. Ndochii ichocho? Akusiri ataurira murume wake abve pachigaro, ngaabve. Ngaabve, kachembere kako ngakabve pachigaro ako, kachembere kako ngakabve. Ngakabve, papinde vana vadiki mhani. Uramba makagara ipapo muri kuti muri kuite nyika ichienda kumawere kuda. Ibvaipo. Taurira murume wako ngaabve. Must surrender the city. Pane vari kutoda kutogara. Pane vari kutopada pachigaro kuti vaendese nyika mberi, kwete kutsikirira nyika, kwete kutsikirira vana veZimbabwe.